vane makore anokwenda kuita iwo 72 years dzokuberekwa. 72. Sipa 72 years dzokuberekwa idzi mai ava vakarwara vari munhu akura, but kurwara kwavaiita vakakwanisa kuti iwo pamwedzi umwe chete vafe 11 times. Vachifa vachimuka, vachifa vachimuka. Dzimwe dzenguva vanhu vachitofungidzira kuti iko zvinozvo vedu wega dai tagadzira musha, but vamwe vachiti ndo zvagara zvichiitika, tikaramba tikakasira kudaro tinogona kuviga munhu mupenyu. Baba Isabel, amai ava vaibatikana nei mukurwara kwavo? Amai ava vari munhu kunzi vaita sekunonzi mwiri wavo waitonhora, kana dzimwe dzenguva vaita senge vanosuka kuti gumbo neruoko rimwe saidhi rese raitonhora. Okay. So zvadaro pakazoita munhu kuti vedu we vanhu vanogara vakasiya mabasa, vanhu vachifonerwa kunzi kuno munhu aita sei afa, iye munhu asina kuita sei, iye munhu asina kufa, toita sei? Zvadaro vachibva vatsvaga mubatsiri. Mubatsiri paakauya pamba achibva aita zvakaita, achibva aita zvakaita, achibva aita zvakaita, zvikanzi ndatarisa panapa handina kuona dambudziko rokuti chii chiri kukonzera kuti kwachinobva. Asi ndikatarisa ndinoona kuti pana amai ava vanogona kunge vaine nyaya dzavo vega. Right. Zvikanzi nyaya ndedzei? Zvikanzi panapa ndiri kuona amai ava nguva yavanga vachigara pano, nguva yavanga vari sikugara kwavaita nguva yese, vane muzukuru, mwana wemwanakomana anga ari mukati mekugara pano, but mwana wemwanakomana uyo mbuya ava zvokuzviziva kuti makore nemakuva pakufamba vari kuzvinzwa kuti vanogona kuzorora anytime, asi vane basa ravanga vari mukati mekushanda. Basa ravanga vachibata iri ibasa rokumuka usiku. Hey! But mabasa rokumuka usiku iri vari kuti handikwanisi kuenda ndisina pandagoyera pfuma yangu. Pane vanofana kusira. Pane vanofana kusira. Dambudziko riripo ndere mwana wangu achigara naye pano. Vachinzi vari kutuma chita sei, vakamutura kumuita mwana wepadhuze, vakati mwana uyu anondibatsira zvakawanda, kundiperekedza kuchimbuzi, kundipa chikafu kana kundigezesa. Mwana wandiri kutaura uyu anga ine 11 years. Mwanai? Mwanasikana. Mwanasikana. Saka vaida kumusira pfuma, ende vakataura kuti kufa kwangu majagi angu nezvinhu zvangu zvakati zvese zvainzi zvinopiwa mwana uyu, but vazukuru vakawanda vanosvika kuma 17. Asi muzukuru uyu ndiyachironza rofana kupiwa zvinhu. So pfuma iye vaitaura iyi yaive pfuma yekuti ivo pachavo vaine mwana uyu, mwana ane musi wakamuka achibuda mututu, zvikanzi ivo ndofana kuti ndigokurapa, vachibva vamutemera nyora. But nyora dzavakamutemera idzi mhuri yeZimbabwe dzinonetsa kuziva kuti nyora dzakatemwa sei, nokuti mwana uyu akatemerwa nyora mumazamu, ndobva aendeswa kunzira dzinoshandisa naye kugara, achibva atemerwa nyora. Ndobva anotemerwa nyora zvakare pazvigumo zvekumakumbo, zvigumo zvihombe padhuze nenzara paipai, uku neuku achibva atemerwa, achibva iswa mushonga, achibva anzi nyora idzi hauna munhu waunokwanisa kuudza, nokuti handidi kuti urware futi muupenyu hwako. Vanhu vakangozviziva chero watemerwa nyora unorwara. Mwana nokuda kwezera rake, nokuda kweeji yake, akazvitora zviri zvinhu zvechokwadi kuti ina handifaniri kurwara muupenyu hwangu. Saka kurapwa kwandinoitwa nagogo wangu kana kuti nambuya vangu zvinoita kuti ndichete ndipore pakurarama kwangu, saka handifaniri kuudza vanhu. So pakazotaurwa nyaya iyi, mwana uyu akanga aripo, baba vake varipo. Baba uchibva chidzira kuti muri kureva ndikuti kufa kurira baba vangu kuti vasafe. Inyaya yekuti mwana uzikanzizo ndiri kukumira kuti mutore mwana wenyu, vana amai, vana tete vadzimai vaende vanotsvaga nyora dzandiri kutaura idzi. Asi mubatsiri paakataura ane paakatosiya nyora, kuti maakataura meze pane pamwe paakatosiya kuti nyora yakatemwa papi. Hey! So mataurwa mundimo, but pane imwe nyora yasiwa, nyora iyi iri apa iyi. Apo nyora dzakatemwa mwana kwakavanzika. Hey! So dambudziko rakanetsa nderekuti mwana mukomana anove ndiye ane mwana uyu akaita hasha. Nyaya yandiri kutaura kune vanoiziva kuBechnaf, akasvika pakuda kutora mechisa kuda kupisa imba yanga ina mai vake vachirwara. Hey! Nyaya yandiri kutaura mukomana uyu ane mwana uyu akatotora mechisa, akatoisa mechisa, vanhu vakatarisa, vanhu vakambofunga kuti kutamba, vanhu vakazonodzima kutora kuti mutoto sei urikutosimuka. Apo mai vake vari kurwara vari pai, vari mumba, ende mai vake musi waitiwa zvinhu izvozvo, mwana achinzi ada kukweshwa nyora, mai vake vakwanisa kutaura kuti
andaikwanisa kufa ndichisiya pfuma yangu isina kwenda iyendesa, nokuti zvinhu zvese kana ndichinge ndafa zvinogoverwa. Asi chandaiziva ndechekuti iyi pfuma yakafanana neiyi kana ndikada kuigomera munhu hapana anogamuchira. Asi ipfuma inogona kuraramisa munhu upenyu hwese sokurarama kwandaita. Mwana uyu ndiwandada kuti ararame, asi handizivi kuti zvishoma izvo zvakasiya paari munoita sei, munozvipedza sei. Amai vanambopedza zuva vange vatofa, vachibva vafa kudaro zvikanzi vanofanira kuti vavigwe. So vanhu vaidhonda nenyaya yekubata midziyo yavo. Hama dzaamai ava padzakauya dzichibva dzauzounze mwanakomana akamboisa meshisa paimba yamai vake, vachibva varamba zvikanzi hativige munhu nekuti mwana wedu aurawa namai vake, mwana wedu aurawa nemwana wake. Zvikanzi aurawa sei kunzi kurwara irwara, but nguva yakaisirwa meshisa iyi anozitora nguva nekuti mwana wedu aiti akafa aimuka, akafa aimuka. Nhasi aisirwa meshisa, zuva iro aisirwa meshisa ndorabva afa. Saka ndouraya mwana wedu. Tinoda mombe 7. Vanasekuru vangu vachidaka mombe 7 kubva kumusukuru. Ukauraya mwana wedu nemoto, vanove amai vako. Achibva ati kudini musukuru? Veukama manje, munhu angakutaura zvinhu izvi angasati kwanisi kuya parufu. Aitotaura kuti inini pachangu parufu rwamai ava handiuyi, vakandiurayira mwana, vaida kundidzisira mwana zvisina kunaka. Iye nemukadzi wake vese vachibva vapo kureva kuti muroora apa haana kuenda, mwanakomana haana kuenda. Vanhu vakazosara vachiita nyaya idzi ndeveukama. Ende mombe dzakatozobuda 5. Mari inokwenda kudzimwe mombe 2 ikatotumirwa nomumwe mwanakomana ari kunze kwenyika asina kukwanisa kuya kurufu iri achiti veduwei apo tinenge taparirwa chibva chese vachibva vabvisa munhu achibva avigwa kudaro. Nyaya ndiri kusangana nayo izvezvi pari zvinozvo, mukomana uya wokuisa moto uya uyo ari kusangana namai vake vakashama vasina kupfeka pai. Akangofamba senge nguva dzemanheru kudai so anotoona mai vake, ende mai vake zvavanoita pano kuti chiedza panoti chiedza mberi kwake obvaona ndimai vake vakashama. Nguva yekuti avhara kumaziva kuti chiedza chawanisa chacha paanozopepuka achawani chino ndora dambudziko rake. Achibva ado zvakare kunodzokera kuna nasekuru. Vanasekuru ndo zviri kuitika zvikati nasekuru tiri kuzviziva kuti pamombe 6 dzakabviswa kunohuka hapana yako, tiri kudawo 7 dzakanangana newe wega, wakazvimirira nekuti une nyaya yako wega. So veukama vari kushevedzera kuti iwo kana dambudziko rikaramba riri kumukomana uyu hazvina chakasiyana nesu. Isusu takabhadhara. Kubhadhara kwatakaita isusu yanga iri nyaya yekuti tisteyo chokukanganisirwa mwana wedu anga akatotemerwa nyora dzokuti azomuka mangwana. Ndo matauriro emubatsiri kuti anga ari kumuka mangwana. Saka kana dai zomuka mangwana ranga riri dambudziko kwatiri, amai vedu vanga vakakanganisa, but takabvuma kuti takazoekta zvisirizo pamusoro pamai vedu. Saka hama yedu kutsama kuenda kwayakaita, but takasara takaibhadhara. Ko dambudziko riri kunzi iye rinofanira kuti abhadhara zvakaire rarei isu takabhadhara. So mubatsiri achibva ati iye handikwanisi zvakare kubvisa mhepo iyi izvezvi kana pasina weukama akamira apa, nokuti weukama ndiye ane simba pamusoro pechinhu chaamai kusukumuka kuti amai ava veukama ruchidzira kuti hatisi kuuya. Saka nhasi ndo panga chinzi vari kugara vese pasi nanasekuru vachona vachikumbira mubatsiri ndiye ari kukumbira, nokuti ari kuti iye kubatsira ndinogona kubatsira, kana nasekuru vakasauya ndirigona kubatsira, but vanasekuru vakasauya ndinogona kubatsira zvokudzora mhepo iyi kuidzorera kumba kwavo ivo ndionenga kunesera nemhepo iyi. So tikadzorera ikwavo zvinenge zvisina kunaka. Tiri kukumbira kuti vauye vayanane mhepo tobva taimisa. So nhasi paruta meeting yavo handisiri zvichabuda ndezvipi, vachabvuma here kana kuti kwete. Uyo muzukuru aigara nagogo akatemerwa nyora zvikazozikana kubudikidza kane mubatsiri. Akakwanisa kubatsirwa here kuti nyora idzo dzibviswe? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe akatopara, aiparwa nyora vachinzi ane mazuva anoda kuti aparwe nyora, but iko zvinozvi vatoona kuti kuparwa kwakaitwa akaparwa zvokurwadziwa mukomakembe. Ndaisaziva kuti kana chimunhu anonzi anonyoraka dzinofanira kuparwa kusvika pabuda ropa, kubviswa zvokunzi nyora hapachisina, ropa richibuda vachiisa mishonga yavo, ropa richibuda vachiisa mishonga yavo kusvikira zvanaka. Saka zviri kunzi hapachisina here chipomerwa chiri pamuzukuru? Hapana kuti chipomerwa, hapana, nokuti ragara dare iri ranga risati rapedzwa. Kufa kwavaiita uku yanga iri nyaya yekuti mwana uyu akabviswa pamba akanzi ane kwaakuenda kunodzidza mbuya vasati vapedza kuita basa ravo. Dzanga dziri nyora chete, asi vane zvimwe zvikaranga zvavaifunga kuti vakaita izvo vakaita izvo vanenge vapedza kosi yekuti mwana aende pamhepo. Pakaipa. Zimbabwe vedare muri kunzwa chekubeshnaf bridge munoti kudiniko? Inzwai munzwe vanasekuru vari kutsika madziro kuti iwewe kana uchida kuti tikubatsire kuti usasangane nechipoko chehama yedu, bvisa mombe dzako 7 dzakazvimirira dzakanangana newe. Yes. Kwete dzakabviswa nehama, nokuti tiri kuzviziva kuti hama
padzakazobvisa wanga usisipo uye zvichiro pakuvigwa kwamwana wedu wanga usisipo bati vari mai vako toda zvakanaka newe ndosaka uchiona chipoko chako mukachidzoka kwauri asi mhosva yakaripwa but kwauri wega chiri kuuya saka bvisa dzakanaka newe. Munoti kudini kove ukama, munoti kudini kove dare. 0713-938-538. Beshnafu bridge. Ungatotadza kuzorora, ungatotadza kufa nokuda kusira kamwana uroi. Uchiti pfuma. Ndopa tinoti varoi vaida kugadzirirwa kajeri vanonzi vana sekuru tinozvizivawo kuti tiri vazukuruwo hanzi tinozvizivawo kuti tiri vazukuruwo zvinozoita hanzi sekuti tinoya tese vazukuru batanai munhu abatsirwe mutsa munyaradzi lembani rufaro kamanura tichaona makuerere nobve tichabeta Calvin Zhiwau Prince Muningirwa Innocent Manyoso Alfred Mafrado Made Kufamba Shekman Matono Tinashe Gotora Elias Aromando na Dr. Nephias Chimbowa pamwechete nemashizha and Gure Twins tete mai Masia Pagutu pamusasa ndinonzi Regai Samuel Gwaya alongside Tungamirai Hosheri na Madazi baba Simbarashi Madamombe tiri kunoko kobulawayo baba Isabel kuramba kufa munhu achiti upfumi hwangu handisandaona munhu watousira so chandisingazivi kuwabasiri munofanira kuti tizotsvagiridza kuti nguva inenge chinzi munhu nyama yake iri kuramba kuzorora nguva yekufa nepfungwa dzake dzaari kufunga zvinowirirana here kuti munhu asafa nenyaya yekuti ari kuti hapana chandinoda kusiya kunguva kana yakwana yaMwari yokufa kureva kuti munhu anenge ari mupenyu reka ndakafa kare tisinge chikanasa kuona regaika kana mubatsiri uyu azopedza nyaya kuti adzosera mhepo dzagogo anditika mhepo dzamai dzokuti vari kumuka chipoko zvagadziriswa tombonzwa kubva kwaari kuti chii chinoitika panyaya dzakadaro anditika vana sekuru avo matsotsi vari kudaka kudya zvevapfupi nokureba ndinonzi mutini ndiri pachitungwiza pariseko pachitungwiza hongu vanogona kunge vari matsotsi asi kana vana sekuru vasina kubvuma kuti vauye pachiitiko icho zvinogona kakunetsa kanyemba nabhozho avo vana sekuru avo vari kuti mombe dzakabviswa nehama idzo ngavadzidzosere vakadii kudziramba pakutanga kuti hausiriwe wadzibvisa ngavadzidzosere mukomana uyu obvisa vakapusa ndimuchiroka mama vangu maitarisai mupukuta kupfungwe hanzi kwakafura ndinonzi mai Brandon Katiyo paNew Parliament handiti baba Isabel pakauya vana sekuru vakati uyu munhu mwana uyu amvesa mechise paimba yamai vake ndiye akonzera rufu saka bvisai mombe 7 kuti tivige hama yedu handiti mhosva yanga iri kumwana komana uyu ndiye akabvisirwa mombe saka izvozvo dzimwe mombe 7 ndedzei ende pakabvisirwa ka vaiti vabvisa kwakumashure manje uchimidzi pakabhadharwa kapa uyu ane yake dambudziko rimwe raakuyerekanaka naye ari 1 ndobva suka kati kuinga 1 takabhadhara toita sei zviri kunzizo chipoko chiri kuuya pauri because zvakanangana newe bhadhara dzako dzakanangana newega hama ngadzingoita sepekutanga ngavasanganise ngavaite kanzatu ngavabatanidze mombe vape mukomana uyo then oendesa iye ndinonzi Shellers ndiri kuno kukobla wayo kepiri second round again yes kuwa wangaite sei iye mukomana wacho mwana komana uyu ane zviwanikwa here ane mombe here ane mari here ndibhozhowo zvake ndikanyemba bhonzo unodziwana kupi mombe 7 0713-938-538 zvakaoma chokwadi kurarama kwatiri kuita ameno rega tinzwe kuti vedare vanoti kudini pane meseji pano iri kubva kupi iri kubva kugwero Alfred Mafrado Made Kufamba ari kugwero ari kuti wapa okay rega ndinyasi kuiverenga zvakanaka vasangwira vedu veBridge First Capital vari kuti are you a civil servant or a pensioner uri kutsvaga chikwereti chema US dollars here checellphone kana laptop Bridge First Capital iripo kuti ikubatsire nechimbi kuwana maloans aya munogona kutora chikwereti chemari yema US dollars kana Zim dollar kana kutora magadgets esolar
mastovu, magas tanks nemagas fridge. Vanopa zvekareka macellphone, matablets nemalaptops pachikwereti. Chinongodiwa kuti iwewe civil servant kana kuti mupensioner wouya nekopi yechitupa kana payslip chete vabatei vebridge first capital pa namba dzenhare dzinoti 0780 009 011 0780 009 011 0780 009 011 kana 0780 009 012 0780 009 012. Namba zvekare dzebridge first capital dzinoti 0780 009 011 0780 009 011 kana 0780 009 012 0780 009 012. Namba idzi dzinowanikwa zvakare pa WhatsApp. 11 o'clock ndo pafika nthawe pale manje ndiri kudzoka tichipinda kamuchitoro nevasawira vedu ve